Oh my goodness, this is memory dzai kavia. Edweka pana MASAHWIRA anongotumirwa naMwari kunzi iwe enda unomira naNiki. Ini ndakatumirwa memo 2011. Patakatanga kurwara muna March full blown AIDS. Ndaitamba ni sister yake ndio yangeri best friend yangu Chennai, then amvarorwa. Then mima mvati Chennai asisiko tata anongogara chingochema chiti Chennai. Ndikandipota angu ndichuya nchona tate. And we clicked right on. Vakamira neni because ndakarwara from March to November ndopa ndakazongenda ndati pamukei. Mukadzi aiwa chake machira ematuzi uyu because shure yanga yaboka kunguza shure dzengochani dzinenge dzongoti fu yanga yaboka akabata matuzi kazo kokundijigisa ko pandaita rafu munoziya parwere vedzi vane rafu apa brain dzakutacha ndombomutuka ayayaya anongoramba aripo chiyera iwe. Mai vake vanga vachiri vapenyu exactly also Wesa Masango vaiuya vachibatsira vakambouya nemagemenzi echipostori nechichichi oti matwins rekai tizvitrai zvinoita zvamborambawo ndamborambawo zvaita kuti hapana chachinja uya nemishonga yechibhoyi vaita zvese mai vacho. She was a beautiful soul. Asi ndakatopona. Shure iyi yaibuda kai vakambva vaimba kuti mama ndomuunzira nhundurwa ere mai matwins rikanzi ei uyai nadzo vakauya nenhundurwa ndakadzipakirwa kumashure ndakapona. Ndibhururu wangu mwana wekwakaviya mwana weWeston. Mai paida Mwari akuitire musha unoziya Mwari akuwanisewo life partner. You know, one of the reason why I did this is ndodangotiwo kana paino munhu ari kuda like a good single mother of two, God-fearing, hard worker. She's an A.S.A. anoshanda in one of the big hospitals in Zimbabwe. Try your luck. This woman is a gem. I know her. I will vow for her. Stand with her, please. Her boys, tell something. Ndimirire wakomana ndichine chiko mburu ango makomba na komana ndopa munofana kuuya apa wakomana queen tinoku represent. Please boys, do something. Memo, I love you.